Azvina kumira mushe. Pane nyaya yandasangana nayo mukufamba maititi vari kunzi pakabhadharwa 1000 USD kupa mukomana weprivate investigation uyo anonzi Tafadzwa Chidao kuti aende kunobata Patricia Jack kumba kwake. But panyaya iyi ichiri kuzoitika ndechekuti Patricia Jack akazoenda kumapurisa kwacho achisvika hapana nyaya apo. Munongoziva zvinoitika mapurisa, unogona kungoti iwe ukaboikana nenyaya nemunhu ubva wawesta mari yako 1000 but usvika polisi bet hapana nyaya. Yakamira sei? Mukuionawo sei nyaya yemaititi 1000 USD yakatobhadhara kuna Tafadzwa Chidao kuti anoita private investigation? Munoionawo sei panyaya? Nyaya kuti maititi atobhadhara 1000 USD kuna Tafadzwa, hama dzavo dzese wangotonoti dzitori nechekupfeka, dzitori nechikafu chekudya, kutambisa mari kwakadaro hazviite. Zvisinisi 1000 years kupa munhu kungopa just like that kuti ainvestigate nyaya dzisina basa, maissues asina basa. Plus kuti tinobohera nyaya yacho ndechekuti kupolisi yakabvenza ina basa waendesa mari anokurifanda ndiani zvatovhara na 1000 aiwa 1000 yakanyawanda zvekudaro ine guys. Guys, the 1000 even dollar ungopa munhu ngoti rinotorema iwe kutaura 1000 yekupa munhu kuti enda aiwa 1000 unoita sei naye? Mbondiudza uchinjo unoita nekuchonokwanisa kuti 1000 kana mukuti maititi wakatambisa mari. I'll start a business Like rikaita sei? kana kutohodha zvinhu chaizvo ndiye maititi wacho anaro business racho. Aiwa ngape hama dzake kana donate mari yakawandisa kana nopa kuma-orphans yakawandisa 1000 patikuti mukuti ana musoro ana musoro akabaisa musoro kana musoro 1000 muti 20 taikunoti maybe angari curious nyaya yake, but we're talking about 1000 akapa vanhu kuchidronsomuka ndizute dai akatopemberwa aiwa chiitika pamari. Inangu ndakanzowana nemari akanoda kuti anoda kushandisa zvaanoda iye mari yake, hadi kuudzirawo zvekuitisa nemari. Unoziva pane mufeso yanonitwa Whitney Chivhayo ari kungopawo nemari akanzi waiwe usiri kuenda kuzvipatara kunobatsira zvipatara akati handidi kuudzirawo zvekuita nemari yangu, kana waona iwewe pakakosha kudaro enda unobatsira ikoko. But inini chinhu chandoda kubvunza ndimi kuti maititi havana musoro panyaya iyi kuti munhu ane mari hadi kuudzirawo zvekuita nemari yake. Iwewe kumba kwako unorara usina kudya here? Warata chikafu amudye chimwe chisiya chimwe. Alright, apa isusu todya. We are talking about hama dzake atoenda kumusha kwavo. Aiwa ndoto ndoda kukubvunza kuti unawo hama iri kufa nenzara here iwe wasiya chimwe chikafu? Isu hatina kachekuti tipe vanhu. Zviri kutotiremerawo zvacho saka isusu tovape. But yerodzo zvatori neshow off atoenda unopa muva aiwa 1000 anogona kutotanga business akatoboosta zvine musoro pane kuti usikero chitambisa mari. Plus kangono toita ka engine kaanga katoanako kakachimwero nopa munhu chete just ngopa. Guys, nyaya muchi. Tell me what you think. Mukuionawo nyaya vana pari kunzi munhu ana musoro. Ini zvangu inangu handisi kusaita handisi kuwirira nezvavari kutaura. Because aiwa atingati ungati munhu ana musoro pamari yake zvakafanana kuti ungoti munhu akaomera pamari yake ndozvokutaura zikada vari kuti munhu ana musoro pamari yake yaanenge atsvaga iye. Amen. Mbondiudzewo kuti mukuionawo nyaya.